Abagere bakati munovaziva? Ndevaziva varume vamukurunga wechikadzi. Ndakurunga wenyani muzonaka. Uyu mwana wangu. Mwana wewe. Uyu akumapetu uyu? Muroora. Iwe mwana wapulwa na mai wako uchinzi uli chi? Uli mwana wangu uchinzani? Ndiri mwana. Zita lako? Christopher Mashawashi. Unotendera nazo ere mudalira muzere kuti ndedzei. Andinambovabvunze. Chakaita kuti usavabvunza kuti ndedzenyu vadzamutotemerera chii? Ini ndandine 15 years ndakangotopa ngondo zvinotovarora kana vachita sei vachangoendawo mushe varidziwo. Pavakakutemerera paiva nani nani? Tanga tiri 2. Amuri 2. Shuwa akaningirika akandakaningirika kufugura nakumufugura. Ini ndaigadzira vazukuru vangu. Ndagadzira vazukuru vangu ndipo akandita amai ndigadzireiwo. Ndipo ndikamugadzirawo. Pamusoro vedati. Ndindofunga nawi ndakashedzwa namai vangu kumba. Vari ndo vakarera mwana usvikaonekwa nemukwasho. Ndofunga vakanditi reni mwanangu. Mwana wako ari kudya nyama mbishi pano. Mandata kudya nyama mbishi zvikanzi asi mari kufamba ari kunzi kunyoradza wakatemerwa namweni wako. Ndodzi kuita sei ndodzi kukonzeresa. Mwana achindafamba makawanda. Asi nini nokuti ndida kuzvionera ndega. Ndakauraya mbudzi yangu kumba. Ndakamudana tiri semuvhireji rimwe chete. Ndakati mwanangu uya. Handada kumubvunza. Vandati ndibatire nyama iyi ndicheke mbudzi yake akaona yatovhiwa. Ndona ari kucheka mapisi usampoto ari kunhonga ari kudya. Ndipo ndadana achimusonda nendo ari mangu avo. Pane mhemuni zviri muno mumba. Mwana yakabata pisi yacho kwashura. Ndakationa zvakataura namai vangu. Ndozvikuita mwana. Ndifunga zvinhu zvakataura kundikadzi izvozvo. Ndizoonawo kuti magariro acho kumurume wacho apa isina magariro kusvika pari zvino tiri muno mudare ndonayo yacho kwayasvika kuno. Saka zvinhu zvikutotora kutondinetsa. Uyezve kumunin'ina wangu akabva kacho achienda futi kumunin'ina wangu aripo pana panogona tachapo. Akamudana ndebva uraya huku. Vakucheka vanhu huku akabatirana pamura mapisi. Mwana yakutora pisi munin'ina wangu akasvika pauti ko iwe wakutopedza pisi yenyama watopedza nyama yesei kompototeze yeseiko achida kuona futi kuti ndizvo here. Ndifunga izvo ndotoriwe nechapupuna zvino kuti ndakazvita sei ndakazviona. Pamusoro vedati. Inini shuwa nomukadzi wangu tigere pati nyaya yekuti ari kudya nyama shuwa totombouraya huku. Ini asati ambodya nyama ndiona. Kana kurutaura kunzi akamboenda kwaamai kurutaura kune amai anogara kuvhireji C. Asati amboenda naye kuti daunda unoona amai asati ambombaira huku kana. Story nema dzega dzega dziri kutaura. Asi kufamba ushuwa taifamba uchinzi amai ichi shuwa makatemerwa nyora dzakaipa. Saka kusaziva kuti iwo akavatemera ndiani. Kuda vanhu kufunga. Ndati zvokuti amai vako vakatemera muroora waunyora vanongozvinzwawo here? Ndakazozvinzwa taakufamba kumaprofita. Wakambozvinzwa here kuti amai vako vakambotemera kunyora muroora? Handisati. Manza, chest, ruoko iri, neumu, neapa. Nepachest, ndoruoko iri, neumu, neapa panomakumbo. Inoita basa rei? Yakapaza kudhara. Ainambopazwa ndinotumikirwa namai izvezvi. Inini ndakakwira ndichiti ndinoda pfuma yangu. Uyezve kukwira kwandakaita ndichikwirira vamwe vanhingi yamukurungai vangu nezvikonzero zvokuti magarisiro andachangu akuita ndovasikonzera kuti ndireve pfuma. Nyaya yangu yakamira seizvi. Chekutanga mwana wangu uyu akanga musi wekuti vadana nemurume wake. Vadana nemurume uyu. Mwana uyu akabva aita pamuviri nemurume yeyo. Ane pamuviri asati aenda kumba kwemukwasha wangu. Akabva ati inini baba ndakuenda kubasa. Homa akuenda kubasa hongu. Mwana uyu aita kakunzvenga achiona kuti ane pamuviri peuyu. Adzoka ikoko ndobva ati aiwa ndoda kuenda kuguruve kune ndiko kune mukomana wangu achiudzana nasekuru wake. Sekuru wacho ndobva vauya navanhu vatezvara vangu. Vakati zoni mukwasha ndauya. Mwana wako uyu ndiriona hana kumira zvakanaka. Asi iye ari kuti mimba yandinayo iyi ndeye mukomana ari kuguruve. Azwo tikati saka mama afunga sei? Inini handina pekuti ndikwanise kubata nokuti apa zvinhu zvakandiremera.
Shwa takabvisa mari ndobva vatakura mukwasha unenge mwana wangu uyu ndobva vanomusiya kuguruwe. Vanomusiya kuguruwe achidzoka kubva kuguruwe ikoko ndifunga padhuze dhuze hapana kureba zvapo panotongova ne10 kilometers. Vakangoenda nemotabike nokudzoka. Vachidzoka kaona vekwaMashawashi ava ndo vandakagara navo pari zvino. Vakazara mukicheni maana tezvara vangu. Zvakanzi tavinga tuda muroora wedu kwamamuendesa kusiriko. Tikati alright. Atezvara vangu ndokudzoka futi. Tadzoka mukuwasha ndo zvaitika kuvanhu vese vakaungana uko. Takuda mwana uyanzi nganotorwa auye. Ndobva anotorwa mwana uye. Ndindakabvisa futi mari. Ndobva anotorwa ndobva auye. Auya vakabva vatambira muroora wavo. Ndobva vaenda naye. Shuwa akagara. Vagara munguva yakareba kusvika kubva mimba iri diki kusvika kuberekwa kwomwana. Nyaya yakazondorwadza manje mwana yaberekwa. Ndeyekuti mukuwasha wangu akatanga kubvarura kadhi. Pazita rinenge rakanyorwa rero. Rikuva kubvarura kadhi remwana. Chii chakuitika vachagarisana zvakanaka. Vasagarisana zvakanaka. Ndopatakati kadhi irori mai ndinoita kuti mwana atorwe birth certificate. Saka alright ari kuti kudii kuti mwana hasi wangu. Alright achiti mwana hasi wake. Isusu hatikwanisi kukumanikidzira semukuwasha. Ende isusu hatisisu tinokwanisa kutonga nyaya. Asi atokwanisa kuita ndechekuti regai tichiendese kumatare edzimhosva kuti vatipatsanurire nyaya iyi. Shuwa takaenda panonzi paNyamfuta patakakwira dare ipapo tabva muvhireji takanzi aiwa hatingakutonge munoendai munext village. Ndobva yatongwa nyaya iyeyi. Ndobva anzi mukuwasha wangu uyu raiti zvanakira kuti pane mwana zvapari nemwana chiendai munotestiwa tikupai 2 weeks mudzoka tozonzwa maresults. Shuwa mukuwasha wangu uyu 2 weeks dzakwana takadzokera futi kudare kuyewa. Mukuwasha wangu atati aiwa ini hana kukwanisa kuti mwana atestiwe neinini pamwe chete nechikonzero chekuti mukadzi ndewangu. Tikati ko wadirei kupinda mhomwe dzedu uchidaro. Ndofunga achidaro uyu mwana uyu sikana wangu uyu akanga atemwa nyora. Mazuva akangoti svike mumusha paipa akatambirwa ipapo. Atemwa nyora ndokusvika kuna ambuya wake kuti ambuya ndatemwa nyora. Kwanzi nyora idzi ndedzekuti tiri kuda kuti muroora kana asvika musha medu tinomutema nyora. Tikati izvi zvana ambuya akaizvi mukati chimboitai nyaya dzenyu tione kuti zvinoperera papi. Ndobva tambosiya sezvo zvanga zvino vakuru vanga akatungamira kudarika ini. Kuti ipapo umbomira mwanangu wako wakabereka mwanasikana waye atitsanangurire zvakanyatsoitika navamwene vake kuti vasvike pakumutemerera nyora dzavakuita kuti achidya nyama mbishi pari zvino izvi. Ini nemurume wangu takasangana kana kuenda kaviri. Tasangana kuenda kaviri ini ndakabva ndaenda kubasa kuHarare. Ndaenda kubasa kuHarare ndinokumana ndifambidzana naye. Ndiri kuHarare ikoko. Ndandasodzoka kunokumba. Ndibva ndatizira kunkomana wewe. Ndakangorara uzvizwa wana mangwana acho sekuru ndibva wasvika achiti iwe hanzi mashawasha yakumboka achiti mimba isi aisi kunkomana mimba ndeyangu. Saka rongedze tese tiende. Chwa ndibva ndarongedza ndibva tasvika mumba mambuya vangu ndibva ndagara. Kuma 8 ndibva kaya na tete wangu vaviri. Ndibva vatakura bhegi ndibva taenda kumba kokwe. Ndibva tagara. Amwene vangu vakangoerekana vangondidedza. Pamba vile makisheni 2 vakandidedza mukisheni isingashandi. Ndibva ndichigara pamura ndibva ndagara ndibva ndirifugunura. Ndibva ndafugunura ndibva ndangonditema nyora miri wangu wese. Handina kuabvunza kuti waima nditema nyora. Vapedza ndibva nditi zvoni ndidze kuti umudiwa strike nemurume. Ndibva ndati ndibva nditi uyu mumwe mushongo uyu ndowokuisa pai mumuriwo nemutii. Takasa musadza unoonekwa. Ndibva ndati alright. Ini ndakangoisa zve1 day ivo ndo vakazenga vakusimbirira vachisirichi mwana wavo. Panguva chachinibvunza maese ndichiti handina vachiisa vegana. Ndofunga murume wangu akava nekukadzika achiti ndanwa tii kuseni mune zvandada kuti ndinzwe papa vadzika nekuti makuseni ndanwa tii ine zvange ichita apa mumuriwo tese ananzwa mutii ndo yanda kunzwa mumuriwo vakabva vakupa futi mushonga wekuti uisire murume wako iwewe. Vapedza kunditema ndibva vazobudisa mumwe wacho achiti uyu unoiswa mutii nemumuriwo. Makazomuisira here murume wenyu wacho? Ini ndakaisa zvizorora vandiudze iroro ivo ndo vakazosimbirira vachiisire mwana wovegani. Iwo ukaisa 1 day ivo ndo vanga vakupota vakutora mushonga wacho vachinditi maise here ndichiti handina vachitora vachiisa ivo isira mwana wavo. Vari pano vani amwene vako vacho varipo ndo vari kwekutanga. Ndagara naye makore 7 years ezvino ndokubuda kwazvaita. Chii manje chakaita amai kuti mutau muzosvika pakutemerera munyora muroora uyu? Wainetsana nemukadzi wake nenyaya mwana ari kutaurwa. Ndipo ndikaendotsvagawo ndibva ndauyo ndimugadzira kuti ugare zvichene nomurume wako. Zvino izvozvo amai kuti makachera mega?
Ndakautsvaga munhu wacho ndauya naye. Vari pano. Vari pano. Akwete. Kana paitaura pakadaro tinokatambira tichidaro. Nyakutanga wacho akataura avo kuti ndaitemera dziri hope pachitonge pane mombe yafa iri hombe takaungana sevanhu but taive nekumwe nemumwe vakabata yake pitsi yakachiti inini ndaive nekuoneka chini toda makumbe kumashure bhosi ndivane nyama hombe tichibvubvirana mombe yosvika yaparara mombe yeyi ndagara kudaro ndakati pamwe kungorotomukawo tazoendawo mudzichechiwo pazere vanhu ndangoti agani ngoendawo kuchechi ndaingonunonza amai musimukai ndisimuka amai mune zvaminazvo nditi handina zvikati kuramba zvenyu amai mune nyore dzaminadzo ndibva ndati ameni makadzitemwa nani namwene wangu pangu pacho ndikatombera natete vangu vakasira murume wangu ndibva ndanuriwa futi pazere vanhu tita wangu ndibva vanuriwa zvikanzi mamai mbishi chenyu ndibva vati muroora wangu zvikanzi murooro nyide apinde muno mumvura haibuda bhozi ane nyora dzainadzo dzihuroi murooro nyanobuda tagara pawaenda pano pese nikuchingodzwa semufanana ende nyangu zvikanzi pafa kana ingave mombe kana mbudzi nyama iyo ndisati ndaibika ndinofanira kuitangidzira kuidya sati yapa moto ndichiri kuicheka mapisi kuti ipinde mupoto kana yazoibva handikwanisi kuzodya nyama iyo semudyiro ndiwa vamwe ndiri angudya kana pisi wande vandaguta izvezvi kutodya nyama mbishi yacho unotoida ndotoida ndakangoiwana hamene zvandirungudza somukana wamangu kana izvo aniwe hama dzako iwe ari kuzivawo imwe hama yako iri wangu vari pano mai vacho ndevapi pupuraiwo tinza ini ndinoti dai vanga vatorawo kumugadzirisawo nokuti inini achibvawo kuna ajenga mberi kwache ndo mukati memushango kwamashe wacho mwana wangu anga asina izvozvo anga asingadyi zvinhu zvikutotorawo ndikadzi daiva ndichenesera mwana wangu zvakanaka ukubvuma here kuti mai vako vakatemerera nyora mukadzi wako ndiongu ndikubvuma ukubvuma here kuti mai vako vaikudyisa iwewe mushonga mwana wavo wokubereka ndikupupura noti vazvitaura kuti wakatombotowa mushonga wacho ndichipiwa saka uri kuti kudii nazvo hapana zvokuvaita noti ndimai alright ko uyu mutorwa manje wamapa mabasa asiri uyu muchamuita sei tautokumbira kuti tikwanise kumuchenesa zvakanaka ungatitsanangurira here because pakutanga uyo mwana wangu wakagumana naye uyu ariko vacho hongu alright ndada kuti unditsanangurire kuti mushonga shamwari yako yakaya ichikukumbira mushonga werudzii uye mishonga ipi yo yaunomborapawo nayo iwewe ndichidai rangu pamusoro inini shuwa pakurapa ndinorapa siki kana munhu ane nhunwa kana ana baba vakatonhorawo musana ndinoita sei ndinorapa ndedzemudzimba idzodzidzi kuti vanhu vabatane ndinorapa zveshuwa mai vakauya 6 o'clock dzekuseni ndakarara vakanditi hodhi takati ndiani zvakandini ndobva ndamuka mba ndakarara ndobva ndapinda mukicheni ndobva nditi shamwari ndauya inini murooro wangu ari kunetseka kupi kumba takati ari kudetsekana kumba ko madii mauya naye muroora wenyu kupi kuno kumba ndo zvinhu zvinenge zvakaita sei zvakajeka kuti murooro wenyu ndichitaura naye ndiri ndega ndichinzwisa kuti chii chiri kutora nzvimbo zvakanzi mwana wangu ari kunetsana nemurume wake sokuti akareurura pakusununguka saka akutadza kugara mupi mumba make takati mangwana inhadire zvinondiita sei zvinondishupa ndaida yemuridzi achisvika panzvimbo zvakanzi aiwa ndipe chete ndienda kugadzira ndega takati kwete ini ndaida kuti muridzi auye ndigadzire ndega hanini kuitira mangwana handidi zvinozondinetsa zvozobuda nepamwe kwete vakati aiwa ndipe chete ndobva ndati alright ndobva ndabvisa mushonga wainzi namira ndo mushonga wandakavapa pandakavapa mushonga iwowa handina kutanga kupa ava vega kana mai vake ivavo vari kutaura vakambouya futi kumba kwangu ndakavapawo futi iwe ukavapa wei arume avo futi vachinetsana narume avo ndakavapa mai vacho ndakavapa mupfuwira iwoyo kunodyisa murume wako namira wekutemera mazwa ndavapa kudaro mai vakaenda zveshuwa inini vakandibhadhara nebhinzi mai vake muri kupanzwa ndakati vakaiswa kuti munhu akauya wega mvura ichinaya pavakasvika mumba kwangu vachiti murume wangu ari kutonetsa nechihure takati alright takati imi samauya vega nevaridzi uyu ndobva ndavapa zveshuwa vakaenda mai ake saka agogo avo zveshuwa vakauya ndakatomboramba
vakanditi aiwa ndipe chete ndiende. Saka kuti ndizivewo kuti ndiwo ndakavapa here wakatemera kana kuti hausirowo ndakapa wakatemera handichaziviwo kumberi kwavakaenda. Tapedza mama. Oro uri kuti here mushonga wawakavapa iwewe pamwe havo ndiwo vakaenda kunotemerera muroora wavo? Handichaziva kumba kwavo sekuti vakaenda kutemera vega nekumba kwavo. Iwo ngakavapa mushonga wakaita sei? Onamira. Kala yacho tikavhunza yenya kutemerera kuda angatiudza kuti vangonoruvara rerudzi mushonga wacho wawakavapa iwewe. Ini mushonga ndakavapawo black unonzi namira, so ukaisa chishisha chokadaiwo chinonamira pahembe. Ndiwo here mushonga wakatemerera? Ndiwo mushonga wandakavapa. Yanga iri nekutema mbichana yazo vari kutaura ndiwowe wandikamushandisira kana vana vangu ndowandikati ndaitikagare musheka nemurume ndazive kuti mambo ndakanganira ndezvandikataura mambo musuye kuti hasi makatipai zvakuda maprofiti ndezvanga ndakatarisira nacho zvandaya ndakatarisirawo izvozvo. Saka isisu manje hatigoni kutsvaka muprofita pachinhu chakaitwa nemunhu mupenyu achibvuma mhosva yake kuti ndini zveshuwa ndakanotemera nyora mwana uyu. Tikuda kuti iwewe ndiwe uchaenda kunouronora muroora uyu. Tirikuda kukupa mavhiki maviri, svondo rinouya Saturday nerinozotevera rachero Saturday. Toda mudzokezve mudare muno takuchibvunza muroora wako uyu kuti waakunzwa sei. Toda kuti muroora wako auye pano apora. Uchaenda kumuparisa nyora dzako ndiwe. Uri kunzwa iwe ng'anga yacho. Muchaenda mopara mwana uyu. Toda azouya pano kupera kumavhiki maviri akuti ndava munhu. Tirikunzwisisana? Mugadzirise mwana uyu panyora dzamakamutemerera. Toda auye ava munhu. Tozotangira ipapo. Nhasi hatigone kuipedza because ari kurwara, because ava murwere. Saka hatina vatingagona kutaura kunze kwokuti kana iye apora akuzvipupurira iye nomuromo wake kuti aiwa iko zvino handichanzwi kuda nyama mbishi iya ndakazonoparwa nyora dziya, aiwa iko zvinezvi ndava munhu, tochitaura. Ezvino aiwa hapana chandisanzwa. Ezvino ndikuti ini pamba pangu chapo nyaya iri kutaura yenyama handiiziye. Ndotomupa huku achibaya uyu. Asa ndamboniti pandibaiwa mombe pamba pangu ini. Asa ndambomona izvi. Nhasi uno pari kudikana kuti imi amai imi nyaya yakutaura yemambo ava uyu muroora wenyuka kupera kumasvondo maviri tinoda kuita aite munhu kwayo ati afambe sezvaamboita kumashure uko. Handimanzwa amazvataura asisa. Mazinzo. Chipo ndechekuti amai muri vawenika ndepakapindira moto mugambutsi papo ndipo makapisa mai kuti muchibvisa machibhusi yewe wapsa muroora. Handimazona makatadza inzwa zvataura mambo chete. Handimazona ka zvokuti mimi toda kuti munhu aite se apore. Ndipani nyaya ndipatamiri achiti papo kupora kwake panopera. Totangira ipapo sekuti anenge wamutano ka mwana uyo asi akataurwa kunzi amai vaibika vachiisira mwana wangu kuzenga mupenyu wani mwana wangu kwasi vaenzanzi muti vakaene mutoisa muchini wonhingi vangotemererawo muchete muno munhu amese maari kutaura mukuzasikidza handinamboita izvozvo. Izi nyora izi ndedzomupfuwira kunge munhu zvishupana nemurume wako seiye iwe ainesana nemurume wake. Saka mai ndipo kanitsvaga mushonga yekuti wawirirane. Takatemboenda kudari kwadhishoni nenhau iyoyi. Nzvimbo yamakatemera pamiri wenyu ndeipi neipi? Ndatemera mumaoko. Nepapi? Nepapi futi? Ndizvozvo chete. Tati pakatemererwawo muroora wapanzwawo here? Kuwedzera kwaanenge achiita kuti nyaya ibude. Nongedzai ruoko kaino ngatibati pakatemwa muroora. Aiwa ina ndakutemwa pakarepo. Handipapi. Nongedzera iri papi pepe baba. Mwabayo papi ni papi pakatemwa nyuma. Ina atemera kuto hapo. Nemasaidi. Ko ava. Ava pavatemerwa makaonere echitaura ava vati kupi nekupi.
avati pamanza ndobva maoko ka ndobva vati pagovhuka ndokuti masaidi kuwedzera saka tati isisi bunda wako uchinzwa anzi maiwirirana ndizvo here mwanangu kuti wakakumbira kuti udyiswe ufuti mushonga namako kwetu zvakaita taitawirana pauchindichi nemuroora hapana chaizi saka pakagoneka pakatadziwa akataza ndiani ndamai iwewo futi iwewe muroora wako wakumba mabasa ari kuita ndatimaenda kunotaurirana tupai 2 weeks pamuchadzoka wiki yechi3 mwana uyu ndatida kuti auye apora ndoda auye apora zvekudya nyama mbishi ndoda zviuye zvapera munompara nyora dzenyu sekutema kwamakamuita hatina ng'anga kana muprofita watiri kudana pavanhu vapenyu varipo ndimwe mukaenda kunouronora mwana uyo wodzoka pano ava right kusvikira zvaita haisi kuperera ipapo ndopatichazokupai judgment yenyu nhasi hatisigona kukupai judgment because uyo murwere saka ndati uyo anogona anga kakuhwandira ina handina kuisa muchikafu handina wandaisira muchikafu ini muroora muri kunzwa matauriro ari kuita naiwo mwana saka tichasangana pano kupera kumasvondo maviri vachimusiwa nditaurai tinzwa uyu izvezvi kugara kwake hakusi kunyatso kuti isu zvetinga tiri mutu tingachingonzwa muza kuti kurekomesa asi nzeo dzinda sei dzinonzwa aiwa uyu musikana uyu kubva abva kunoku tine hakusi kunyatso kugarikika zvekunyatso kuti munhu ari pamba pake zvokuti kudai saka apa pa2 weeks idzozana nemurume here kana kuti ari kutadza kugarisika papa pake nokuda kwei vatichi akunetsana nani natete ava tete ava akagara apa akapfugama apapa kuti tete ava nokuti padhuze patigereka hakusi kure kwekuti kure ndirinzwa mazve kuti avhana nzvimbo yake saka ndopatiri kuti saka dai maedza kuti patsanura kuti kana vaenda vanogarawo zvakanaka kwekuti isusuka munoziva kuti mubereki kana ukazonzwa mazwi anorwadza kumwana wako zvinobata saka dai maedza kuvakomekedza kuti kana vasvika vawanewo magarikiko akanaka asati batewo isusu vabereki inini mudzimai wangu namai vangu nanatete kuroora igara uziva ndozviziva kuti mukwasha anofanira kutoroora mira pano ndina hanzvadzi yemuhanzvadzi yangu yakajisa mushonga muroora pakujisa mushonga muroora hanzvadzi yangu yakatadza anga asina konzero yekujisa mwana wavaridzi mushonga hama dzake pasina kechipiri ndinoona magariro ehanzvadzi yangu nana mukurungai vake hapana connection ndo pane trouble apa inokubva ndakaberekwa 1944 17 February kusvika nhasi asati ndambonzwa kunzi pane munhu akudya nyama mbishi munhu anonzi muroyi anodya nyama yemunhu haadye nyama yenyoka haadye nyama yetsuo muroyi haadye nyama yemombe nyama yemombe anoidya masikati pete usiku ndanga ndichida kuedza kudzokorora futi kuti ndibvunze kuti muroora uyu pakugara kwaakaita kubva vatemerana nyora dzavo idzodzo kusvika nhasi uno vamukurungai vedu vakwira dare kuti tizosvika munyika ino yamatsiwo kuti titonge dare rineri muroora uyu ane zuva here raakambodya nyama mbishi ari pamusha pate zvara vake apa yari apa ndikubvunza imimi vedaratimirirai ipapo nai muroora ezvinozvibva tiri pano kuda kukupa izvo zvinodya ndipe nyange makatonepa ndinotoidya manje nyange makatoisa pa ndimboimisa inini ndichiuya nhasi mambo ndanga ndifungidzira kuti nhasi nyaya iri kupera sekutaura kwamakanga matiita muchitiyambira kuti hatichasheedzawo vamwe vachada sevebroadcast so vana bhonjongori vachauya paa
ndanga ndichifungidzira kuti ndichaona minana zviratidzo nezvishamiso munhandare ino yamambo zvichaitika pamusoro pehanzvadzi yangu uyo nemuroora wacho. Okay, maita zvakanaka. Mutemo hautitendere kuti padare rino tinokudanidzirai maprofita kana n'anga. Izvo munoenda mega. Yes, imi ndimi munoenda mega muchitsvaga zambuko ramungapa pamuzukururora wenyu uyo. Kwete kuti inisa mambo ndindiro kudanidzirai maprofita ndindiro kutsvakirai n'anga. Mutemo ipapo hautitendere. Achaparwa here pasina vabereki vake? Ipapo ndosaka muri pasasekuru manje. So zvamapi pamusoro nokuti zvandiri kuita ndangachida ndisati ndapedza ndichibvunza mubvunzo uyo ndiri kunyatsoona kuti pane kukwesherana apa. Mukurungai nana mukurungai hapasi kudyidzana vanhu apa. Ndosaka ndabvunza kuti papa vachida kufambira kuti muroora uyakweshe wenyora idzi. Ndinenge ndambodzwa shoko rokunzi zvakabatwa kumuprofiti pakutaura padare rambotaurwa ipapa panditi. Saka kureva kuti muprofiti wacho ndangachida kukumbira kuti anonyatsoziva kuti muprofiti wacho akabata nyaya yeuroi hwemuzukururoora wangu uyu. Handitika ini ndiri muzukuru watete vangu vakatema muroora nyora. Shwa ndakasvika ndikati atete makatadza mune mhosva amaibata mwana warizimiro wake muchita zvamukadi zvamakaita kunyange wakanga uri mupfuurira. Nhasi otaura kuti wasanduka amuna marambira munozvidi amunozviita nokuti makazviita muri 2 hapana kana witness wamunotsvaga hongu mune mhosva. But mhosva ichitanga ndakatangira kumwana wangu kana vanhu vamitisana ngavabvume nhumbu dzavo dzichitanga because problem yauya pamusana pokuti uyu aramba nhumbu yake. Handiti munhu atizira iwoita futi newesere kuti aiwa munhu atizira uyu nhumbu ndeyani ndiyangu. Zvakufosira ava nokugarisana manje kuti aiwa kamuroora ngauye papi pamba. Last week ndichimubvunza muroora wangu akanditi ndakamubvunza kuti ko iwewe nei wakabvuma kutemererwa nyora mainetsana here nemurume wako? Akati ye ndibvei taidi tainetsana. Ndikati akati plus ndandiri mwana mudiki ne15 years which was okay yanga ari mwana mudiki zvishwa ndakabvuma. But tagara nevakurungai vangu vanova vakagara apa ndo baba vemwana uyu takaonesana munoona seya mukurungai nyai. Akati tishwa mukurungai nyai ndaiona haizvaifanira kushamurwa apa kuenda kwesoko kunyange nyanga dzakadi dzakakanganiswa. Tingadei takatorana semhuri taona dambudziko riri pai pamwana takadi takagadzirisana zvobva tati alright bo mwanangu ona pane mhosva yako iwo ndiwo ucharipa vanhu vesava kana tapedza nyaya dzedu idzi alright. Ndipo ndatora vanhu vangu vasikana vamuri kunzwa nhasi kuti ndo vane konzeresa namukurungai wangu takati pindai muno vasikana kubva nhasi svikadare richipera handidi kunzwa munhu ane muromo wokuti iwe ibva pano hamusiri makakonza chi munhu uyu ane problem ndiye akatora mwana wovaridzi aziva zvake kuti atizira mumwe murume wakati mukazi wangu ndomuda saka idzodzo hatitonge vari kudanana. Iwe mwana wangu ye mwana ari kunzi asi wako ndewako here akandipindura mama ndewangu. Ndakati iwe ndione problem nhasi ndewakonzesa titongoda nyange watsvaga uri uroi asi nhasi semhuri zvarehwa nasekuru ava kuti hatigoni kubatana nana mukurungai takataurirana kuti tinofanira kubatana ndoti nyaya ipere nokuti kana tisina kubatana nyaya haipere hatigoni kunorapanura muroora. Tinoda kunyatsoita chokwadi chekuti shuwa here ndo zvakonzeresa kuti muroora adi asi ini semuzukuru wavo maybe handina kuya unobvunza tatete ndagarisana sei nemurume asi handina kumbotemererwa nyaya dzipi izvodzo asi kutaura chokwadi atete wangu akabvuma kuti muroora ndakamutemerera iye muroora akabvumawo kuti shuwa amai vakandidi vakanditemerera asi ndakandiri mwana mudiki. Ichokwadi here kuti zvakaitika ungandiudza kuti mushonga wamutemerera wavakupa kuti achidya nyama mbishi achiita zvese zvaari kuita izvi waimbenge uri wei? Unyatsonditsanangurira ipapo usingamhanyawo. Aiwa ndioningi ndiwo wandiri kutaura kuti ndaita abatane nemurume wake kuti vawirirane nemurume wake. Zvino ndiri kutoshamawo kuti amai acho vari kuti ndakabaya mbudzi asi pamba pangu ndinotomupa huku kuti bvura huku iyi handisati ndambomunafika nyama nyore. Vachiti vakaopuwa nani? Amai mari. Pandabvunza apa munere kupindura kuti wokutemerera nyora ndiwo mwechete wamaisa muchikafu. Ndizvo? Kudaira futi. Nauya ndaona ini ndiye kuti amai vabvuma nawo kuti vakatema nyora muroora. Saka zvavakatema muroora vanga vari 2.
saka nhau iri papa ndeyekuti apa chigure chiri papa chaakutamura zvigure manje hazvifumurwe pese pese. Amai avo chokwadi pakabva moto vakatema nyora muroora vakamutema nechikonzero chokuti izvi zvinoitika nokuti ana amweni vanotema munyora uroi nechikonzero anoda kufamba nemuroora kuti vafambe naye. Saka nhasi nokuti vachibuda pachina shiwa ndakamutema nyaya yeuroi ava vanogona kuramba asi dare riri chokwadi kuti vakamutema uyu munhu apenga arware uyu kuti angataura kuti nini ndakatemwa nyora dzepapa shuwa akamutema ava mai avo zvipachena kuti vakatema nyora dzouroi kumwana uyu ngavadaire chokwadi chete apa nyaya ipere vasunungure mwana uyu semuroora wavo vakatema uroi ndo chete mambo. Matambudziko mamwe avari kuvanza mumhuri mavo vanhu ivava. Saka pane matambudziko mazhinji apa ezvi kana murume ari kunzi mukadzi ari kunzi mundi ane mukadzi anotori dambudziko murume wevarume kutaura icho asi pamuri kuenda kumberi uko makazvitarisa uyo haana rugare anogona kutofa mukadzi nekuda kwedare.